tinotirambai muchiitirwa zvakanaka hama dzadu vavatariri tinokutenda nesapoti yamuri kutipa zuva nezuva nguva nenguva ndine update yeinfidelity ndati ndikuudze inini mbune ndakazvimiririra guys tinokutendai nesapoti yamakatipa kubva episode 1 up to episode 38 guys so regai nditaura ndichidaiso tinoti infidelity haina kupera but pane zvinhu zvakangoitika zvazviri beyond our control the last time I think panekaita live ndakataura zvaiitika then we are very sorry nekuti yana about 2 weeks is now good but tinokuudzai kuti haina kupera iri kuuya rambai makabata handiti we are very sorry nekumboita madelayings but zvimwe zvacho zvinenge zviri beyond our control hatikwanise kuzvicontrola tinoshanda takawanda so pakushanda takawanda tine masituations akasiyana siyana atinosangana nawo handiti so tinongokutendai nekuramba muinesu nekuramba muchititsigira nguva nenguva siku nesikati tinongoti itirwai zvakanaka komborerwe nashe